Hello good people of the internet. You guys are amazing. You are subscribing to our channel, you are commenting, and you are doing everything that is needed. Muruguti supporter guys, murugu subscriber. I want nopa kutenda kukuru. And don't forget to advertise your business with us. Mnungo tibata tutase, tukitrai mnyati wacho, tukitrai mdiginyara wacho. Wezi ngezi chipisa. Saka guys, pane chi latest yenda wena yu nasi. And tula utimuone, saka sikado nyanyo beza ngu. And don't forget to join our family, and our family is growing, and our pano atitukani tungori murudo murudo. Thank you. Ndisinga nyinyope zangua. Watch the latest. Right, good people, nyeri panapa nyeri kutreda nyeri nasi yaka mirea shakadai. So wana Madzibaba tu waka rugira nyoka yakanga yafa, nyoka yange tu uraiwe yange one kwa pama soe. Mwanga irasa akazo ndia akazoro wachinzi nyoka yao uraya waisa kupi tukuto ida nyoka yoyo. Saka nyaya iriku nzeka tozo pisa zokudaro zokutoti yaka tozo enda kukoti. Nyaya iriku nzeka tika kwa zana ku phase 3 kwa zana menu phase 3 wanuguziwa ndo kwa yaka itika nyaya ii kuruko nzi ana Madzibaba baba nzi nyoka yafa veyaurayiwa kudaro veyaraswa. Then Madzibaba muridzo ipaso ndo akati no dzai kuno nyoka ikanza nyoka tatu irasa ka mungade kuchiita sei. Ndo pakatanga hondo vanhu vakatorwa nyaya ikatozosvika ukoti. Nyaya enda ukoti wakavhunzwa nyaya nanzi nyoka iyi muri kuda mukuidi mimi Madzibaba zvikanzi no nyoka ndiri kuita sei ndoda kui ndoda kuti vanhu vaione vanhu vari kuda kuiona vanhu yeti vanhu vakaiona apa yakauraya asi ari kuhwanda achiti vanhu vakuda kuiona. Saka tisingazozivi kuti urombo here mumachechi atinenge tichienda acho atiti atasara nawo atiri kutodari nani masowe but ukanzwa kumasowe kwacho kwava kubuda mascandals manje anenge akaita seaya atava kusangana nawo unotozoshaya kuti chechi ichiri sefi chaiyo chaiyo ndeipi because unowana kuenda umwe munhu akanoisa komendi yekuti hai ndoenda kuchechi kunungono zvina madhirani namatemo but you don't know kuti kuenda ikoko kwacho kune munhu akabata kudaro kuno kuaffecta kusvika papi because vamwe vanoto anototanga kugadzira area nzvimbo yamunenge muri saka tell us what you think in the comment section and those zvandanga ndinazvo muzvara nhasi. Thanks for watching, thanks for taking your time with this video.